Ya, inini ndinonzi Steven Chazoziva Mguti ndogara kumunicipal camp zvakaitika ndezvekuti kuswera nezuro nhasi china musi wechipiri makuseni ndakafonerwa kuma26 makuseni nemudzimai wasavira wangu aiti saviro yenyu akatsikwa nemotikari zuro ari kujenausi. So ndakaenda kuJenera Hospital. Pandakapedza kudaira foni ndakafunga kuti vhiziti yawo yemakuseni handibati. Pandazoona kuti chiri kuma26 saka vhiziti ye6:30 time ndoibata. Ndatomuka kwatogadzira kwatoenda pakombi kwatoenda kuJenera Hospital. Pandasvika pandatonoona savira wangu. Saka condition yanga ari anga asisiri mulevel rekunyatsotaura because anga ari pain yanga yakanyanyisa. Saka chandakakwanisa kumubvunza pane zvaibvunzwa nevamwe ndakazongomuti alright, saka vanhu vacho vakakuperekedzai kuchipatara vakakutsikai makapuwa macontacts avo here? Vangoti handina chandandichaziva, ende akataurira pasi pasi nevoice rakaita kunga richizevezve ndakatoisa nzeve padhuze naye kuti ndizi kuti ari kuti chii, ende ndo mhinduro yega yakandipa. Zvimwe zvese anga asachataura ndikati pacho parunyanya kurwadza zvataitaura isusu aizvinzwa, asi kuti apindure zvazvakumuremera. So aingonongedzera kuti nekuti ndakatarisa mumasaidhi make mama anga kuzvimbo ende anga aisirwa tube yekuti aitise weight because kuti asimuke kuenda kutoilet kwakusvika chasimuki because motikari payakadhumwa akadhumwa bhadonha vaenda kotsika apa vhiri remberi nerekumashure zvokuti mabhonzo aya akayatislopota anga apwashuka muruzoona. Saka panguva icho yanga akatosungwa neshiti repamberi pachitonzi paitika chimwe chinonzi chipelvic binder chekuti abatanidzwe kuita kuti peni idzikame uye aone kutitika. So mudzimai wacho akazosara aripo ndokuti paakazofamba vachizoona zvinonzi kuma10 akazoita tsvina yeropa chete, weti yanga yekubuda futi yeropa, saka kurarama chaivo chakupapasisina. So ndakazoti tabva kuvhiziti pandatora mwana wavo Tino kana amufana ona nyaya iri panapa tofanira kutsvaga vanhu ava because havasuzikana. Kana mapurisa akavabatsira kuti vazora bhuku yekuJenera Hospital vakazouya pasini pakaitika zvinhu kuna Musa Road Maunda vachibva vasvika motika yacho isiku, ende yakavaperekedza yacho ndeyeumwe muchindawo anoitisa maextra lessons anozvi sesimba. Saka sesimba ava ndo vakazotora motika nemusikana aidhiraivha wacho akavatsika vavaenda vasvika kuhospital pakanodhindiswa kadhi. Umwe mukomana akanga amupa motika wacho akamuti kumusikana yobuda because hauna license. Musikana vabuda vanomira kugate General Hospital zvokuti ava kudhindisa kadhi netimu raari chivabatsira kuti varapwe. Uyu musikana anga atobuda nemukomana waya vakabva vatobva vatonopinda motika yasesimba vaibva vatodini vatoenda zvokuti ava vaifunga kuti munhu kana azofitwa vachazochionesana nevatsika kuti zvakamira sei nekudini havana kuzobatika ende hapana aiziva kuti zvakamira sei. Monday kuma9 mwana akauya pamba achibva kumalicense vati mama murodiwa panze, bva ndaenda panze paye bva ndaona ana ticha wake anovaitisa malicense, bva vati mama pindai mumota. Ndapinda mumota muya vati tine urombo, mwana shamwari yemwana yatsika yadhuma munhu but munhu haana kufa, tamuendesa kuhospital. Mwana angoti totenda Mwari kana ari mupenyu. Angoti alright, bva ndasara nemwana. Vatsanangura zvakambozvishuwa pane murume akadhumwa nemotika tikamuendesa kuhospital. Ndikati saka makazodii makuhospital? Zvanzi isusu takangonomucheka kuhospital vatadzoka. Ndikati ko aidhiraivha mota ndiani? Iye anoti aidhiraivha ndiForgate. Ndikati Forgate uyu anogara kupi? Akanogara mamuchena. Ndikati ko motika yacho ndeani?
zvikanzi motikari ndizivi asi inenge yaroi. Ndati vanogara kupi zvani vamuchena. Ndikati mungatibatsiro here kuti tiende kuvo tinoona pavanogara toda kuvaona. Ndikati orit handiti. Ndasvika pana Forget ndakanuka dhoo. Andanzi come in. Pamine murume anga arimo. Ndoone murume uyu ndisawira futi mushakabo. Ende murume uyu ndakatomboshanda naye city council. Ndototi pindai ndopinda. Ndotomuonesa nyaya yechimiro chenyaya mudhara tauya pano nenhau yakati. Ndikati kuForget ari Forget mwana wangu. Anogara panapa. Ati saka toda kuti timuone. Vaatotora foni mafoni. Afona anomubvunza kuti Forget uri kupi? Ndiri kubasa. Kana zuro makafamba sei? Zvanodira vanhu vari panapa nezuro makafamba sei? Pane munhu akadhumwa nemotika so. Pamazodini? Takamuendesa kuhospital. Saka muripi? Vaatotambudza foni. Kantaura naye. Ndikati ona Forget. Ndine vakomana vauya tisu hama dzemunhu makatsika nezuro ndiri shamwari yacho. Saka ndonzwa kuti zvakafamba sei uye tiri kuda paground tionesana kuti tozifambisa sei. Munhu ari kurwara. Pane medication inoda kuti iitwe saka parodiwa mari. Zvikanzi ndiri kuodzi pane vanhu vandaperekeza kuodzi. Ndikati saka unobatika zvenguva iyi zvikanzi ndipe 1 hour ndinodi ndinouya. Ndikati orit ko aidhiraivha motika ndiani? Zvikanzi musikana. Ndikati ona musikana ari kuti iwo ndowaidi waidhiraivha. Zvikanzi mudhara ona inyaya yekuti paane mhosva asi handii ndaidhiraivha pamusikana aita sei. Then Tuesday ndakubasa ndakazofonerwa neshamwari yemwana chiti mama muruziva here zvakaitika. Ndikati mwana akangotaura kuti shamwari yangu yadhuma munhu. Zvikanzi aiwa mwana wenyu ndiye atikatodhuma munhu. Ndikati orit iwo uri papi? Ndikati ndiri pasamba grounds. Ndikati soke rega ndimhanye ipapo tinzwanani. Ndobva ndamhanya ndobva tonditi pamba pevanhu vacho ndeapa. Ndobva ndatoti orit ngatisvikepo. Ndobva ndatosvika bva ndaona mukadzi ndowata kuti mufinance. Ndobva nditsanangurirawo zvanga achiziva kuti baba vava vari kuchipatara parodiwa zvakadai. Ndikati it's okay. Regai mwana achiende kumba anotora mari ushoma ndandinayo akupei muende naye kuhospital munowedzera kutenga zviri kudiwa zvacho. Mai vakasvika ndovapira nyama. Mukomana azoona kuti nyaya yashata manje. Mukomana wayo kupa musikana foni akachifonera mai acho kubasa kuti makomborero akambokudza here nezvakaitika nezuro. Zvikanzi akataura. Zvikanzi akati bvasana zvikanzi aiwa ndiye aidhiraivha ndiye akatsika vakabatikana vakachema zvisikaiti. Mwana unotiparira mhosva. Mwana mudoko wautobata motika wakaudzani unofanira kugara uchitaura chokwadi. Vakachema vakabatikana. Ndoda kuzoti vakomana vaya havachabatiki. Ndoda kuti vakomana vafonera havachabatiki. Saka nezuro vakazoitwa vanhu vakazoenda kumapurisa kusensi. Vakomana vaya vakutoya neloya. Ndozvona. Asi mai vemusikana nemusikana vari kucooperata. So takazoti nezuro Wednesday pataenda kumapurisa ndo pandakatanga kunzwa mwana wangu achitsanangura kumapurisa kuti ndiye akadhuma munhu, achitaura chokwadi kumapurisa, achitoti ndini ndakamanikidza munhu wemota kuti ndipe mota ndidhiraivhe. Akamboramba. Then I insisted kuti ndipe mota. Ndobva angotsveta mota yakati chiuya udhiraivhe. Then iye ndobva agara kumashure, iye ndobva agara neshamwari yake kumberi. Anzi chingoti fambei. Ndobva ndati ndichitsika mafuta, chichitsika anyanyasusu yangu zvemota. Ndobva ndadhuma munhu. Ndo zvakaitika kusvika patiri panapa nhasi. Mwana wangu 17 years under age. Pese apa ndasingazivi kuti mwana unotamba neshamwari dzine mota, nekuti iye ari kuti akasike kutanga kudhiraivha mota. So dongokurudzira vabereki kuti ngationgororei vana vedu zvizhinji, kuvamonita zvakanyanya mamovements avo, nekuti ndasikazvizivi kuti mwana wangu unotombodhiraivha mota zvazosvika kuti nhasi tinge tiri panapa.
chitiwo kune femili yakarasikirwa ndine urombo zvizhinji nezvakaitwa nemwana wangu. Sori henyu kumhuri yakadaro. Matenda.